Boy Fresh on the track. Welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Tibo panapa TVTV. Chatinoita nguva vhidzo netsvakidzo yenyaya dzinenge dzichitika. Nyaya ndine panapa inyaya Dobba Don. Ndofunga Dobba Don tese tinomuziya that guy yokurwa mudendere. Upenyu hwekufadza njere. Akarwa masongo anonakidza mangwa elavu ana mukuru mati mukuru mangwa masongo futi akaita se akaimba iwayayo. So now takambonzwa mandeza pfuura yachinzi Dobba Don asi kunzwa zvakanaka Dobba Don akurasa njere. So now nyaya ndinayo panapa ndanzwa kuti Dobba Don inyanga ichitendera pa social media, inyanga ichitendera muma streets, vati muma streets muti vanyaya dzechokwadi nedzekunyepa, but inyaya I think ndechokwadi bose pane namba dziripo dzamukoma wacho dzachakupai futi. Nyaya iri panapa ndeyekudeyo Dobba Don anza ku the drug detox. I'm on that was here. This is as you know. Do you answer? I don't go hospital. Is I come. So, mkoma wacho, nifo mkona picture rape, akato tatumuchi patara, aliku uti ambo, itase, ambo uwe detox, drug detox, andika, detox. Wait, alumbo uwe yoyi guys, ndikuta uwe, andika, guys, kana pachine paya da kubatsira ome balikona ngaine something chikuta bada ita sei kuti mukoma naita right because mukoma atozoti mukoma naita nakidza sometimes taitamba tichijabula music yake pasinawo chataimbomupa. So now ngatichimubatsire guys ane ishoma yainayo ane zvainazva asi batai number dzipa screen dziro izo number dzamukoma wacho ndiye ari kufambira nyaya idzi motaura naye munzwa kuti mukoma nari sei mukoma nada help yakaita sei muchibatsiranawo muchiita sei tichiita kuti zvinhu zvifambe kumberi because one hand wash the other. And those no believer isusu, mageto yuti no believer isusu marasta. Kuti one hand washed the other. Do language yedu isusu angati batsa ne shanza zino kesana. Shanza zino kesana. Do shatwetasi shatino siwa isusu. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Didi popati fiti fiti. Zim Reality ITV. Chatino nguwa vanguwa formalitist. Chatungwa vanguwa fanyazi dengetipiso. Thank you.